Toda kuziva chawakanditukira ndiri amai vako. Sauraiti. Kwana mwe rano kuta. Yakatokwana yakadai. Pamusoro yachangu. Eh, ini ndine zvandaibvunza mwanasikana. Ndichida kuedza kumutsiura kuti zvimwe zvacho uri kuzvinyanya. Pekutanga akauya achitaura kuti baba amanhingi handiri kuvaona pano heye vanotasa kugara pano ndakanyarara. Ndanyarara. Kwechitwo akataura kuti vanhu vauye pano baba nekuti imimi muri kunzi zvakati. Muri kunzi imimi baba makaromba. Kwechithree akati vanhu vauye pano kodya pfuma nekuti eh, imimi baba muri vamai adhonza vachitaura kuti imimi makati. Ndopandaedza kumutsiura kuti iwe hona wakutanga futi kutaura zvimwe zvinhu zvakawanda pamusoro pomwana uri kuti inini wakaya pano ukati inini ndiri kupiwa 200 nomwana uyu vandiri kuchengeta mwana womwana biyako inga iwe wakawana ndakachengeta ko zvese zviri kutaurira zvinhu zvakawanda wanda zvese izvi tichiedza kumusoro saka takatadza kuwirirana tega tega zvadaro vatobva baba vacho bva vauya vandavataura ndikati ah tembo panapa tatadza kuyanana nomwana panapa tataudzana pa tatadza kuita sei kuyanana asi ndakurekodha pai mufoni iye haana kuudza baba wake iye vaenda kumangara kwakanda vasvika asvika pamangara pachairman haana kuudza baba wacho baba wacho vauya ini vawazoudzwa ana chairman kuti muri kudiwa amai vadzi venyu vari kudiwa kupi kudaro vasungiswa vamhangadiwa nomwana wenyu vaenda kowithdrawa nyaya vawithdrawisa nyaya ini handisi kuziva kuti vawithdrawisa nyaya ndamuka mangwana acho ndaenda kugara padare nditongwe handina kuona munhu ndasimuka ndapinda muroad kuenda kwachairman ndasvika kwachairman nachairman asi vachinjeri nzvimbo yekutongera ndaona nguva yadi nguva yareba zvikanzi aiwa mwana wenyu abva pano abva kuwithdraw chii ndikati kwaya withdraw izvo zvikanzi ati baba watiende muwithdraw ndida kuitonga ndi wo eh. Baba vacho vari vari kwavo iwe upimwe ozi ndokuwe Vari kuda kuitonga ndega. Manje ndibva ndaenda kudini manheru acho ndopavakasheedza sahwira wavo vauya kutonga nyaya iyi. Vakanditi aiwa ndoda nyaya ida kuitonga ndega. Tsvaga tichatsvaga vanhu vanoitonga. Ndikati ndiani zvanhu ndichatsvaga vanhu vanoitonga ndikati ah alright. Vasheedza sahwira wavo. Nyaya yakuti itongwe. Vakatanga kupandira mwanasikana. Ndopandikati aiwa ka munhu haapandiwe mudare munhu haapandiwe nyaya nomunhu. Munhu anopanda ega nyaya yani anopanda ega. Saka vamupandira vakatanga kuita kakukirasha kirasha ndikati aiwa kusiya apa ndega patatotadza apa tatoona kuti aiwa aka confusion ngokuti tosatowirirana karipo ndopandikaziva kuti aiwa imimi uyu mwana uyu mwanasikana uyu anga audza baba wake kuti amai Devini chandikaenda komhangarira amai ava amai ava vakanditaura kuti hanzi unorara nababa wako Ndopandikati kwene ndakazvitaura papi ini ndakarekodha munhu pai mufoni zvikanzi audio inonyeba chaura tichirega inini ndichirekodha chi ndichiplaya audio ndiise paspeaker munhu wese anyatsoita se munhu wese anyatsonzwa zvatiri kutaura because foni yangu ini haina volume panguva ndikati ini regai ndiise audio pakatanga kunzi audio inonyepa ewa audio inotinyiwa hapana kuzomboita zvakanaka munhu angashedza kuti ati akatoshaya zvinotaura bvanyari vapedza vaenda kutukwa ndikatonzi inini ukawana chandowana pamwana wangu ati iwe iwe urya mukono pano heye kuzodii pakati nyaya zvirimo futi muodi tagara inini zvakandiomera kuti inini ndingataurire mwanasikana mwana wandiri kuziva kuti mwana wemwana wemurume wangu kuti inini unorara nababa wangu ndazviwana ah, zvinhu zvakandidya mwoyo Svika ndikavati ini ini ndakaenda koti eh, tiyanane uku kwachairman kwakanga kwaendeswa nyaya kuya vakanditi hazviite ndozvinoita hure izvozvo kuti iwewe munhu kana une umwe murume waunaye iwewe unoda kuita zvinhu zvekuti ubve pamba kuti uwane uroda nomumwe murume uri kuisira mwana wangu nokuti ukamutorera chikomba chake ndokwani nyaya here so zvinhu izvi zvakandisheka ndikafonera ana sekuru Eh, wanowana hanzvadzi yaamai vawawo varume wanga kuti ana sekuru huyai kuno munzwe nyaya iri kupi munzwe nyaya iri kuno ana sekuru vainge vafona 3 days havana kuuya svika inini zvandiomera kuti musha wangu ini watosheka nokuda kwemunhu ataura zvinhu zvokundigadzirira nyaya nhasi changamire ndauya pano kuti mwana uyo anditaurirewo kuti One, pandikataurira kuti eh, iwe unorara nababa vako ndibvapi. Two, chikomba chanzi inini ndakamutorera chapa kuti inini ndimuwenge chiri kupi. Three, huhure hwandakunzi inini ndiri kuhura nokuti mwana uyu eh, ndatadza kuirara uri papi kuuya kwandaita kuno ndikutonzi ndine chikomba ndine chitofanira kutakurwa nacho nobhaibhi kuuya kuno kudai mambo kupi kuno asheka musha wangu ngaandibudire pachena changu Pamusoro nyaya yanga itika ndeyekuti mm, inini kuseni ndakaona mwana ungori musi wefriday. Kamwana kehanzvadzi yangu kadiki so kanenge kachena 3 years. Kakauya bva kanoka door pamba pangu vakati ndatumiwa mari. Ndobva ndamuti ah mari yei ini bva ndati age ndiende kumba ndonzwisisa kuti kumba kuri kunzi mari yei. Ndobva ndasvika bva ndati ah ko mamuka sei zvandati amukeda muka ndati ko mari yamatuma mwana ndeyei. Zvikanzi mwana ada kuenda kuCivis day. Ndobva ndati ah hoo ko ini ndakafungidzira pamwe havana mari vari kungoti enda upoona atete wako pandati ko zvikanzi mupe mari iwewe nokuti ndati ko chii zvikanzi pamuromo pako ndakati ko ndaita sei zvikanzi kumanheru pakauya wana wachitaura nyaya wana waikatumiwa demo kumba kwako ngokupi ndakati ndaigisa zvikanzi keira iwewe mwana wako akataura akaudza ane mm. Ndamai vari pakati. Eh. Amai vako vari Amai vangu vari kuHarare vakasiyana nababa vangu. Handina kukurambidza kutaura. Ndine chinhu chandakuisira. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Ari wekutanga ndiani wozvipa? Baba wangu. Pakati. Ndama. Ndiani? Ramai. Ndogara kumba kwamba musini baba vakabva baba. Nemurume. Murume ndinaye wandofambidzana naye ari kuuya achindiroora mwedzi uno. Ari kuuya achindiroora mwedzi uno ndinaye murume wandofambidzana naye. Nyaya yese iri kutaurwa handina kurambidza kutaura vanhu asi ndiri kutsvaga kuti chinogadzira musha chii ndikubva ndaona musoro womba ari ndiwe ndinobva ndaona musoro womba ari ndiwe musoro wako wacho wakapwanywa usingaronge usingadhodhi musoro womba iwewe shandakapwanywa zvese zviri kuitika nemukadzi wako izvi nemwana wako masvakudeya Sei? Tanga wateerera. Akwaya kuseni nakasvopera isakagamuchirwa. Nowira. Akwaya kuseni nakasvonda pera isakagamuchirwa. Dambudziko nderako. Pamba pako hapana village assembly. Pamba pako izvozvo hapana village assembly. Hapana panofanira kuchinjana amai nemwana mazwi avari kuchinjana. Hapana panofanira kurekodhana amai nemwana zvese zviri fair. Pane nyaya yekuti iwe kana uchitaura unotaura nomwana wako. Pane nyaya yekuti unotaura nemudzimai wako. Pakati pevanhu hapafanira kuzikana mukuru nomudiki. Iwewe ndiwe unofanira kugadzirira. But chirikitika ndechekuti chimwe chinhu ndechokuti kana ukanzwa iwewe nonoka kupindura nonoka kutaura umboita postmortem yavo iwe chinotaura yavo zvapakuita vanhu apa pakutofanira panobarira akutonga akarokusho akabvisa amai vokusho pakuita mufanira kubva wakutsvairana chivanzi vakuita kunge vakadzi vangani vaviri but mukadzi ari chi ari one panofanira kuva nababa panofanira kuva naamai panofanira kuva nemwana pane imwe nyaya yekuti unoita shanje nochuru chakaenda kana kuita shanje nomunhu akarambiwa nezvikonzero zvazvo zvinoda iwewe. Ndisimboda mumwe izvi. Hazvisi zvekuteerera unhu. Haisi nyaya yekuti inofanira kuenda kwasabhuku. Nyaya yekuti iwewe unopa uri wrong. Ukaona nyaya yekuenda kwasabhuku. Fana nyaya yekuti kana ukagara so. Usaite oniyo max pakugara. Pamba pako wakugara iwe uri paresi wekumhanya pasi pamba pangu. Mai maonero andaita pasi pamba pako. Une max unoiziva. Itai yawaita kuchikoro. Woti uri kugadzira gadzira ndozvinoita pamba pako. Basa rangu nderokutonga basa. Wamboona mawiri andaita nhasi? Ndani? Inotsonga. Mutsoka. Mota handii. Hauna kudziona nhasi ndakutoona kuti dzanga dziri pa. Dzatosvika apa dzikatomira mbiri dzese. Ndichibva uku ndamboenda ndikaenda. Ndikadzoka ndikaya dzikatomira mpira. Ndikatodzika ndikafamba nosuka miromo. Handina kusvika mudanga. Zvandotaura ndine motikari ndisina motikari zvandi zvangofamba. Chimwe chete. Saka ndikutaura kuti uri pa uri max pamba pako. Uri pa race pa short relay so. Tambidzana zvinyuti. Hapana direction. Endai modzidzisa unogara. Ndiani wrong zvese ndiani kukonzera zvese izvi. Munhu anokuvhurira gumbezi waunorara naye anokupa bonde. Ona unomufananidza nomwana unotaura zvinhu nomwana. Pano mwana mwana unoziva kuti kuno mwana waamai kouya mwana wani wababa. Zvino saka uyu mwana waamai zvasei ichita ane mwana waamai anowirirana nababa zvaanotaura anozingwa nababa but ndamuisa kudivi rekuti mwana wamai chikonzero zvaanotaura ndozvoumai zvakadaro unza zvaataura ati ndine murume ada kundirova anofambidzana naye naye kunovavawo kunoda murume but kunofanira kuva nomutemo anouya yobva akuonera akakuonera mamwe anobva aenda uye kuonera chete baba tichaona anofambidzana iwe uchiregera chibhichi pamwe Chibhichi zvachinoita uyu akatadza kufara time inoda kuuya murume uyu kuzoona uyu uyu kana aripo pamba haafanira kutogara aripo because murume uyu asanosvika akasununguka yedza dzimwe nyaya zviri masabhuku dzimwe nyaya hadzidi kudare kwamambo zvoda pamba pako sabamba iwewe kuti uya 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 izvi zviri wrong mwana izvi siya izvi kana ndaamai izvi zvinodai so handisina kuti utaure ndinoda kupa vanhu kupinda kufamba panzi ndakupa respect straight Ndotongokuudza kuti uri wrong. Gadzirisa zvinhu. Mhanza yako ika haifaniri kuti yavhara zi. Mhanza chaicho yava yodhumeni yodhabika kungoti izvi zvakatata. Mhanza yako kwa mhanza chai chai. Nzara kuimba unonzi huku inowana. Eh? Huku inochipa chiri. Inonzi cock kana kuti hen. Zvino kana ichinzi huku imwe ive huku imwe chaiyo chaiyo. Rongera ndopfutse munaswa. Izvozvi yakataita kudare kuno ndatonzi kutobva kwachikita kudare kuno ndikuda kutorohwa. Ndikutotora ndikuda kutoenda kutoendera kujeri. Saka ndizvo here ini kuti nditadze kugara pamba pangu nokuda kwokuti mwana wanondigadzirira mashoko. Ndosaka ndinoti Nhai. Ndandiri kuenda kwamabva iwe. Eh? Ndandiri ini ndikutaura zvekuvaka kadiki. Pandasvika pano maitaka kukonza zvanditaura. Ndotaura zvinhu zviri straight. Huku imwe yadzona. Rongeka. Iwe. Rongeka kurongeka chaiyo chaiyo. Ndonofanira kuita musha wako. Wazvinzwa? Eh, ndonofanira kuita musha wako. Bonde. Kurara chako mukadzi wobvira kuseni. Wapinda muchange house. Wamuna ari muchange house. Ada kugeza muchange house unosvika uko. Anobva atoona kuti baba nhasi zvakaoma. Anovhunduka obva aziva kuti nhasi ndezvichi. Ah vari kunzwa zvirichi. Zviri right. Anzaka dzimwe nguva biko usvika wakatora ukakotoka kuti ah mfoma isa ushoma wowedzera zvako uchifara ubva watoziva iye anoziva kuti chino fanira kukumidza kubika kugadzirira chi basa remanheru ende kurara hakuna time wanza kana masikati kurara chete pawada mukadzi wako idi munda wako ko kurara hakuna time wanzwa here kurara hakuna chi time pawada munda wako hakuna anorambidza ye mavhiri mudenga zvakocho iwe dai panzvimbo dzinosisa munhu inosugara.